makadi muri Zimbabwe sana zvekare pano pachivhitivhiti chinyi zimechiti patinge chikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzichichitika munyika yeZimbabwe. Right, nyaya toda kuti tinge tichikuzivisai panapa inyaya yakamira yakadai so. Nyaya iri pachena ndeye kudai so. Mukuru wepolisi kana kuti general wepolisi Mutamba, Stephen Mutamba ane mashoko ataura ada kuti ndinge tichizivisana panapa. Right, nyaya demonstration inyaya iri kunetsa vanhu. Right, tisati tataura nyaya yekuti demonstration that one iri kuda kuzoitwa musi wa31 iyoyo. Iyo yatakagara tichitaura kubva kudhara, takabvira kudhara pachane tichitaura tichiindosa tichitaura zvakasiyana-siyana pamusoro payo. Geza revolution uprising, it's a military operation. Right, nyaya iri papai ndiye kudai so. Vanhu vari kukokwa mustreet, makokwa mustreet muchasanganawo nevakomana varimo imomo, mota dzavo dzirimo dzakarenga imomo. Saka zvina nidhi yekutiza nekuti hamusuda kurova, hapana ari kurova munhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti yaya kunyangirana manje, because mukuru wepolisi matauriro aita ati haarambe nyaya demonstration ende haasi kuapprova futi, because pane vamwe vanhu vari kutaura ivo kuti musi wa20 kune demonstration yavo vega. Isi kutaura kuti demonstration musi wa31. Saka kantitaura kuti musi wa31 ka zvemusi wa20 izvi tikutaura tichimbomirai 31 ndokune demo iya 30 yavo iya vari kunyorera matsamba. Isiyeda haina tsamba yatiri kutaura nezvayo panapa, haina tsamba iri kunyorwa uprising, haina tsamba vanhu vari kupinda mustreet vachiratidzira kwete zvakunzi unonzi muri kunyora tsamba yekuda kuti no. Mapurisa anoita nekupfeka masokisi akaboka aya, masoja edu aneta nekupfeka zvinhu zvakabvaruka. Tikuda kuti vawanewo mari. Munhu akabvawo nemari inotenga achienda naye kumba, soja wedu akabva nemari inotenga achienda naye kumba kwake, mupurisa mari inotenga, ticha mari inotenga, nesi mari inotenga, dokta mari inotenga, munhu wese achiwana mari inotenga achienda naye kumba. Ndo nyaya yatikufaitira pa, ndo nyaya yatiri kutowira panapa pazvivhitivhiti tichitaura nyaya dzakadai so idzodzidzi. So panapa nyaya iri kutaura yekuti Zimbabwe police boss Stephen Mutamba says he can't say yes or no to peaceful protest. People wanted to protest against the government, but he can't approve. He explained this in a letter. There is a law that says how protests should be done. Stephen Mutamba can't control it. There is a group to keep things safe during these events. They need to tell the police before the protest and follow the rules. If anyone goes wrong, they are responsible. So protests need to be done the right way. Right, iyo inoretwa right way musi wa31, but vachapikisa ndo vanhu vatichasangana navo. So muri Zimbabwe vanhu havasi kunyatsozvinzwisisa kuti zvakamira sei, kuti chii chitoda kuzoitika. Zvinhu zvina kutomira zvakanaka, asi varakashi tinovapa warning because mahwane avo akutotanga. Right, madekwana akanaka maZimbabweans. Mwari ngaakuitirei zvakanaka muchengetwe netsitsi dzashe. Mwari azova mununuri kumazuva enyu nemisi yese yemazuva ekurarama pamusoro pepasi. Takaonawo nyaya dzavamutsvangu hatina kubvira tamboda kubata nezvadzo, tanga tiri bhizi nedzimwe nyaya. Asi vamutsvangu ava vanoverengwa semukundiki mukuru. He is a failed politician. Andimazviona sei ndichitaura mabhiyi akadaro akadyiwa primary election. System yakamiimpoza kuti anhingirikeni aive aripo, akadyiwa naTemba Muriswa zvakare. Andimazviona last year War Veterans Congress yakaitwa akaita only 11 votes. Andimazviona Central Committee nePolity Bureau zviri kuti une ma1 stereki nyaya yekuti ngoti unenge wangu appointwa kuma-appointment aya anongoitwa napresident yaya. Saka position yaanaye haina chainoreva. Ezvo akatonzi iwe nanyoka yemabhunu, zvakanzi ini nyoka yemabhunu panapa Chris Arap kunzi pindai muballot box apa ndinomudya home ndawe. Haana kana chaanombomira, munhuwo anongohukurawo zvake.
imbwa inongohukura ichingohukura dai ari mumwe achitodzikama. Ande mazvona. Time yava Mugabe, he was appointed as an ambassador in China. Akadzingwa ikoko. After akumura hembe akadhakwa. Pakanga pashanya VP Mai Mujuru, Honorable Joyce Mujuru vashanya ikoko kuChina. Adhakwa akakumura hembe ikoko kubva adzingwa. Andi mazvona. Hapana chinhu chaanoziva Mutsvangu wacho kuti hanzi tingataura nezvake. He is a failed politician. Ataura nezvake. Akakundika kudhara. Vakaona vanhu vanotoswera vachitaura nezvake. Ndinonzwa tsitsi unoziva kuti munhu apera. Akamboitwa even CEO ZBC akadzingwa futi. He was appointed MMCZ board chairman by Obed Mpofu. Uko aita madhiri ekuba madiamonds akadzingwa futi. Akaitwa deputy minister of foreign affairs by Mugabe akadzingwa futi. His early ED appointed him as a presidential advisor akadzingwa futi. 2023 was appointed as a war veterans minister by mabhuru ake akara ED akadzingwa zvakare. Bhuru wake chai akatadza kushanda naye. Mnangagwa anomutuma madate works ese ekuti anga achituka vachiwenga akamudzinga. Saka totaura chine zvaiye zvamutsvangwa. Toziva kuti Mutsvangwa arikuda kuitawo president, but anda president wani usina munhu anokuteera. Mutsvangwa haawine kana kukansira cheche. He is power hungry. Asina kana vanhu vanomuteera. Andozvona. Nhasi unovakutaura zvokuti hanzi kunofanira kuitwa elective congress. Mahumbwe pamusoro. In the history of ZANU-PF since 1963, tell us pakamboitwa ZANU-PF yakaitwa elective congress yekunzi hanzi pavhoterwa ningi. Kunongonoinduzwa chituko. Andimazvona. Kubva pawana Mugabe even 2017 ED aikona ngadzingwa akati zakanohwanda kumningi kuSoweto akazongobva ikoko achitonzi president. Pakambovhotwa kunzi munoda ED here kana kuti ningi zvifiri and fende papi. Mahumbweyo asina nebasa rese. Andimazvona. Even Chiwenga iye anongoinduzwa kuZANU-PF ikoko anongoinduzwa. But nyaya ndinayo haisi ZANU-PF manje. Nyaya ndinayo ndeyenyika. Ndeyekugadzirisa nyika. Ndeyekubatanidza vanhu. Ndeyekuti vanhu batanai nyika ndenyu. Musambofa makamuvwa nekuda kwemadictator anoshandiswa naMnangagwa nemabhururu ake vachityisidzira vanhu. Mnangagwa akabvira kuuraya vanhu kare kwazvo. Vanhu vakawanda even ana Mujuru. Mnangagwa ndiye akauraya Mujuru, izvo zvaagone kuzviramba izvozvo. Ndiye akauraya Mujuru, akauraya vanhu vakawanda, ndiye akauraya Tongogara futi. Mnangagwa. Andimazvo anouraya vanhu ndobasa rake. Mujuru chaakamuurayira inyaya yekuti akanga achifunga kuti pamwe anomubhuroka kuti aite president, saka akamuuraya. Saka regai taure chinhu icho chokwadi, hatisi kuda Mnangagwa. Musi wa31 munhu wese mastreet. Andimazvinzisa. Munhu wese mastreet. Nanhasi uno muchiri kuchengeta munhu akauraya Mujuru. Muchingomuti ndi president muchimuombera nonsense man. Ezvaari kutraya nepaanogona anenge achituma motikari dzebreki nekumusha kwangu nemusha kwangu achitara nema AK47. Uri imbwa yemunhu. Fuck off man. Atidi kusvitswa ipapa mhani muvanhu. Munhu uyu auraya vanhu vakawanda mhani munhu uyu. Andimaona. Mnangagwa auraya vanhu vakawanda maZimbabwe makangonyarara mhani. Ndiye munhu akauraya Mujuru, ndiye munhu akauraya mageneral, imi vanhu makangonyarara. Andimazvona. Mosikera muchithreatenwa zvisane basa semuchinzanzi. Hapana anopinda musi wa 31 munhu wese mumastreet. Zvekame demonstration kasina nebasa resako. Kounzenze musi wa 20 kune demonstration must come to an end. Hatisi kunzwa nyaya idzodzo murudzwa. Hatidi kunzwa nyaya idzodzo. Munhu wese arida kuvaka nyika ngauye mumastreet musi wa 31. Ndo pane nhau yatida kugadzirisa nyika. Andimazvoka. Mutsvangwa uyo haana chinhu chaanotaura pamusoro penyika. Andimazvoka. Ajaira nyaya dzekukwirirwa mungadzi nemadictator kuti apiwe maposition. This time hausi kumbofa wakawina. Wazowana simba rekuda kumirira Mary. Kweyo mukadzi wako ari kukwirwa iwe. Kana wakangwara stereki wazogona kuda kumirira Mary kweyo mukadzi wako anokwirwa nemapolitician wani. Futseki mani iwe. Inda uchida kuti kwidza BP iwewe.
wazogona uda kutaura nyaya dzamerika iwewe mukadzi wako iwewe uni mwana namuna ani mwana chaina munangagwa wakazombosumudza musoro iyi inda uchitaura zvinhu zvisina nebasa sekrisi iwe vanhu vese vakaita uori nakrisi vanhu vakaise vakaita namunangagwa tiri kukuzivai muri kuenda kujeri handi manzwa mebho chinomuona anetsa nenyaya yetumabheni 10 twanodanana natwo twamupengesa ikoko ndotwo saka achidyiwa mara aitaura zvisina nebasa ezvi ndiri nerekodhi yake ndira kukuexposa mary ananzani mebho chinomuona ndira kukuexposa zviri very legendary handi manzwa ndakutokutaurira izvozvo izvi hauna munhu aunotyisidzira uri chii wewe pavana vezimbabwe waunda kuswera vachityisidzira muchiita uori muchiita zvamunenge muchiita mebho ndira kukuexposa ndinotoone tepi rako nda kutokuexposa uchatendera musocial media zvese zvawaita netumabheni 10 tiri kuzviexposa ndira kukuexposa zviri very legendary andozvaona krisi nyarara utaure patotaura iwa hauna munhu anokuda kutengesa mukadzi nenyaya yekuda zvigaro kwaunenge uchiita matenda aunenge uchiita iwayo handi mazvono hapana chinhu chichaunzwa namunangagwa chinhu chichabhenefita vana vezimbabwe handi mazvono is running out of idea handi mazvono ona maprojects anonzwa namunangagwa goti scheme huku scheme makorokoza scheme tender scheme run by zvigananda who are paying 30% protection fee nonsense pada scheme nodo scheme fake infrastructure scheme like that ningi bridge rakamwashuka within a week fake war veterans scheme led by Tungwarara sewing machine scheme led by Mebho chinomona Hureiro it's a mess hakuna chinobuda nyika yaparara handi mazinzwisaka saka iwewe ukauraya mujuru kuti uite president Mwari anoona that's why you failed uchaenda maendero akaita vamwe ndo maendero uchaita iwe we're gonna deal with you in 31 March I'm telling you this you are a killer but we're going to deal with you the same way yaukauraya mujuru we know iwe ndo ukauraya mujuru iwe imbwa yemunhu iwewe munangagwa iwe we're going to deal with vana vezimbabwe buda imesa musi wa 31 munhu wese mumastreet handi mazoka hatingaiti basa rekupota vanhu vese vachibatira hura mumaoko nenyaya kunzi munangagwa anouraya vanhu ezvaari kutumira vanhu kumusha kwangu musha motikari dzebreki dzine ma-AK47 vanhu vose vachika village yese kunzi munangagwa ari kutsvaga inini kumusha kwangu koendaka kuna geza uri kuzako ari uri kutyei kuenda ikoko unomutora ikoko unofunga kuti ucharamba uchiuraya vanhu semaurayira wakaita tongogara namujuru iwe unonyepa iwe munhu wese buda musi wa 31 we demand our country back to people tiri kudhimanda nyika yedu ngaidzokere kuvanhu munhu wese buda kana uri teacher kana uri chii musatye munhu wese buda want to deal with munangagwa once for all vanhu vakauraya ndivavo vese anaita idzamara ndiye akavauraya vese ana mujuru ndiye akavauraya it's time for head on now nonsense